Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Madi buenos. Tipo. Ibas. Ajenda irashimano ya soko. Ana sekuru achinge ba kama wenyu kuva hapa kusika hapa kamera sei. Ana intete ya ndio mwana mzazi. Kaza uyu munhu kazi na wakazi. Anotibere bani. Mungu wake ndiye kuchuya. Saka yuma kamera sababa. Kuvana. Kabla ngatandia. Dia ada materi ya. Saka muno dairo. Wakaoma mwana iwe. Dairo njindula matari se ungano kukura mbuyava uri woruda matari iwe. Ndozo vana vaya. Tuwana tudiki tuviri kunondunzira madhara nechembe kuti tisunda matari madhara. Ni machembera. Izvi se. Aiwa hapana chakaipa zvino kuzuva. Tinozvitenda kuuya kwenyu nemhuri nechido. Tinozvitenda kuuya kwenyu nemhuri nechido chenyu. Zvinoratidza kuti mune chido chakakura chaizvo. Asi kuzoratidza kuti mune rudo rwakakura chaizvo. Runoita kuti mhuri dzitambanuke. Runoitawo kuti mhuri dzisununguke. Dziitewo zvakanaka. Mhuri dziitewo zvinhu zvakanaka. Asi mbuya makambopinda mukati mematari. Mbuya makambopinda mukati mematari mhinduro ihongo kana kwete zvamunoziva hongo zvakusingazive kwete. Matari ari pamwana wenyu ndichaudza imi. Kwanzi matari ari pamwana wenyu sekuru vachataurira imimi. Nekuti kwaari anogona kutadza kundidaira. Nekuti matara esekuru achinge vachitaura mwana anogona kutadza kumadaira. Kana musati mambopinda mukati mematari maifamba muafukami. Hanzi kana musati mambopindawo mukati mematari maendere mumapostori. Zvino kumachechi kwamunoenda kana kupi kwamunoenda kune kuchinzwa mweya. Dzinza renyu chairo maberekerwo ari akaitwa kare maitwa chivanhu mukati memusha iwoyo. Hanzi zvino kuchechi kwenyu kwamunoenda ikoko vakakumbokutsanangurwa here rekuti dzinza renyu chairo matangirwo arakaitwa raitwa chivanhu. Ndingazivi kuti baba mai vangu vakafakari ndine mwana. Kwanzi nasekuru kungave kwamunofamba imimi. Zvisinei pamwe nenhoroondo dzevakatisiya. Makamboudzwa here kuti dzinza renyu maibatwa chivanhu hongu kana kwete? Kwete. Zvino ranhasi uno mbuya. Hanzi ranhasi uno muchemberi. Kunamata kwakazouya. Kunamata kwakazotevera. Asi dzinza nedzinza raikudza midzimu yekwavo. Asi dzinza roga raikudza midzimu yekwavo. Chinhu chimwe chete chiri kundinetsa pakurarama kwenyu mukati memusha wenyu. Kwanzi nasekuru chinhu chiri kunetsa chimwe chete mukurarama kwenyu. Mune kunongedzana nekupumhana ushereketwa mukati memusha. Mune kunongedzana nekupumhana mukati memusha hongu kana kwete? Zvingadaro nekuti ini ndogara kumusha, ndinogara kumusha kubhokera. Zvino mwandakatodaidziwa nemwana wekwara kwani. Chiregai ndikutsananguriri. Hanzi nasekuru chiregai ndikutsananguriri. Mawambe nemaipe. Muziya pazvinokumira. Zvakanaka nezvakaitwa muzivi pazvinozokumira. Mukati memusha wenyu mudzinza renyu mune ushereketwa hurimo. Unoita kuti vanasikana vomukati memusha wenyu vatadze kuvaka misha inomira. Vamwe varimo mukati medzimba idzodzo vasi vane misodzi pamatama. Vamwe vacho havamo vanongodzungaira vachienda. Chavakurisa hapana. Vabate chakanaka mukati memaoko chinoparara. Kuti muzochengetwa uimise madzimbuya ada kuchengetwa nemhuri. Hapana nekuti idzodzo mhuri dzekwenyu. Hongu muri kuti muri kufambira mwana ari kurwara. Ari kurwariswa asi ane kushereketwa hwaakaitwa. Ndo zvamagona kudai. Hanzi zvimamhanya kudaira asi zvimwe zvacho hamusokwanisa kudaira. Daira zvinhu dzase kuri hongu kana kwete.
mwana uyo akaitwa zvikuru zero. Achatozopedzisira akunzi ndive kamurweri mushango mukadii. Chokwadi namai chava. Akanzwa rotoendako. Muendako? Unaroenda kwatoda. Uyu mwana akashandirwa. Hanzi uyu mwana akakanganisirwa. Makapinda vatorwa ndobva kwapindawo mukati mezinza rapamwoyo kwake. Pakapinda vatorwa ndokupindawo vedzinza rekuwa baba wake. Ipapa ndikamubvunza kuti uri kunyatsonzwa pai chaipo chaipo pekuti asi murwere kauya wekuti hanzi tingati tichatakura murwere kana. Munozinzwisisa here? Uyo anoshandiswa. Hanzi muzukuru uyo anoshandiswa. Wakambowatsanangurira here vatete vakwa? Hanzi makambowatsanangurira here vatete venyama? Ndakambovauza vakambofamba ndichaudzondinorwara nemaproblems aindinetsa ndakavaudza. Nematambudziko ainetsa. Hanzi ndakambowatsanangurira kuti ndinorwara ndine matambudziko aindinetsa. Zvino pawakafamba newe ipapo ingadai wakanga watsanangurirwa kuti uri kushandiswa. Wanzwa? Chiri kukushandisa mukati medzinza rechako ndo chakaitwa nevakuru varimo mukati memusha. Ende vanoziva mabatiro avakaita. Ndine urombo kuti ndikutsanangurira izvozvo kudai seuri mwana mudiki kudaro. Hanzi kuti ndine urombo kuti ndikuudze hudzamu hwakadaro imi muri mwana mudiki. Unoita makope ekusangana nemunhurume usingazivi kuti ndiani. Hanzi munoita hope dzekuti munokwanisa kusangana nemunhurume wamusingazivi kuti ndiani, hongu kana kuiti. Ndozvinota. Unoita nguva yekunzwa pfuko dzako dzichiita sedziri kuvava nekumusana. Hongu. Zvese nesikarudzi yacho zvese. Wopedza ipapo, wopedza unozorota wakarara. Unochirota uchidyiswa zuva nezuva. Wopotazve hauchanzwisisi kuti nhasi ndadyiswa mangwana. Waakuchishanda kuita basa rimwe rausati wamboona namwai. Sorry mwanangu. Waita hako mwana mudiki asi wakatakura matare evanhu vakuru kudai. Kwanzi uregerese nasekuru waita mwana mudiki asi wakatakura matare evanhu vakuru anorema. Muzukuru kudaira ndokuti upone. Zvausingazivi kwete zvaunoziva iti hongu. Atete vako avashisa. Wauya kuzopona. Toda kuti waonawo wabva kugukwe nekumusha kuchipingira nebhowera. Zvadaro mwanangu zvakaitika pauri zvakaitikwa mukati memusha wako nemumusha watorwa. Asi kutorwa wacho unonyadzisa. Hanzi zvadaro zvakaitika mukati memusha wenyu nekuwatorwa asi kutorwa wacho unonyadzisa. Taurisa itinzwe. Hanzi taurisa Wasekuru kwaakarerekwa kumusha kwamai vake. Ndati unoita sei? Unonyadzisa. Zvinonyadzisa. Kuti zvitaurike zvinodi? Unonyadzisa. Komandi utakaota kuti kwenyini. Kwedu akazoenda kwatokura. Hazvina basa. Muri kutaura kuti mimi kana ndichiroya pana uyo akatiza pana akaenda kunogara kuchando anditeveri. Ndinoteera. Ndinosvika nezuva rimwe chete ndikusvikochishanda basa randikuda ndodzoka. Kana kushirikitwa kuchigadzirwa unoteera ropa utarise kuti chiso ichi nhasi sokwauya pano nditomuroya chete. Ndiri pano nenichiziva kuda kumuroya. Ndofamba sei dzanzira dzangu dzekuti ndosvika sei paari kana kuti ndotumira chii dzanzira dzangu. Handizvo here tete? Atete zvinhu zvakatanga kuitika apa ndezvemukati memusha. Hakuna muroyi anotanga kuwe kunze kutanga kuroya mwana asiri weropa rake. Wedzinza rekwake ndo vanotanga kuvhurira kuzobatsirana nevatorwa. Makambonzwa iro? Ndinotanga kuyepana naye. Haiwa musaiti kunge musingazivi n'anga ini. Hanzi nge musingazivi n'anga. Tachifamba naye. Pano hamupazivi asi musaiti semusingazivi n'anga. Makambofamba ikoko hamuna Ndakaenda naye kuchechi yatenda mati. Ndombatobuda sekasvikapera. Nasati ndamboenda naye pamwe. Saka ino upenyu hwenyu hwese hamuzivi kupinda mwari. Ndandisati. Kusvika mukuru uri? Ngokura ndichibereka mwangu kuchipostori. Chinamata ichocho? Ndimwe chinamata. Ndataura ndienda ndakurapa vangu namangu vakafa. Nangozowanikwa mumwana ndina kuchipostori. Mapinda muchipostori icho chatisi kuramba imi tichazitaura nezvenyumba imba. Mwana uyu unomborangarira here hope dzaunorota mwana?
Andinomborangarira here wapedza unorota muzuru. Ukanga uchirota iwe uri pamarinde evanhu unenge uchiti kudii? Zvakatondinetsa, zvaitondinetsa kuti Ndiwo mubvunzo wandiri kukubvunza iwoyo. Nekuti hamukuti sori mwanangu, nekuti Matara ari pauri akakura kupfuura zera rauri. Asi ndo zvautori izvozvo. Asi ndinofanira kuti ndikuudze, kusunungurwa unosunungurwa mashure mataurwa chokwadi, wozosunungurika kubva pavana aya. Titaurire zvenyu wopedza zvo. ndakatanga kurota pandakangobva kumusha kwamai vangu kupindura ndopandakaenda kubhowera ndichinotanga form 4 2020 ndopandakatanga kurota ndiri kumakuva akavigwa namai vangu. Asinairota sekuru baba vamai vangu yakundichengeta variko ikoko, asi chandairota ndirota like makuva akatsimuka ana mai vangu asi haana kutsimuka akavakiwa. Saka zvaindinetsa kuti chii kana kurota kumakuva kumwe kwavigwa mai vefriend yangu anditamba nayo kuprimary inonzi Martha, ndarota futi makuva iwayo. Saka zvaingondinetsa kuti sei ndichingorota makuva kumai vangu nekumafriend yangu nekungorota kamumau makuva kwandisingambozwi ndekupi. Nobati ndamukutaura ndikati dare riri pamwana rakakura kupfuura zera rari. Akambondinyorerawo changamiri. Kunyaurira? Ndosaka ndakati ngandiye kunopedzerana kudare kwashumba. Dare riri pamwana uyu achipinda apa ndaandichiona hangu semucheche. Asi paazogara apa kunyatsoti ndiye kudai kuona kuti chembere. Chikukutu. Chembere chaiyo. Kutopfuura atete. Namai chava kudai handikunyemberedza idziro. Chembere wogunwa irapa. Mwana akashanjirwa munonzwa atete. Mwana akapiwa shaviri kuruya munonzwa ndipara. Mwana wenyu anoenda kumakuva. Handife ndakakunyenyeredzai kudai ndinokutaurira chokwadi kuti muzive zviri pamwana. Handikurwara chete. Mubvunzei kuti paanenge ari kumarinda iko kana paanorota achidya anenge achidyei. Mubvunzei, handiti mwana wehanzvadzi venyariko. Aiwa zvinyadzisi iwe, ndoda kutokuroora kana wachinge wapona. Tadza kuroora zvinoita. Ndinenge ndichirota ndiri makuva ikoko, asi ndinorota vari vakadzi like 3 vachinditidya nyama, asi ndichitodya nyama makuva ikoko. Saka nyama yechi inenge iri nyama ndichinongoona like makumbo nekungoona imwe nyama inenge yakadimburwa kuita mapisi. Asi panenge pane munhu womurume ndozopepuka. Asi ndapepuka makusei ndonzwa muruma wangu uchirwadza singaiti. Zvinotadza kuzodya chikafu. Kana rota ndichibhururuka, asi ndinotadzira hama dzekumusha kwamai vangu vachinditungamirira mberi indichiteera kumashure. Vanenge vari hama dzamai anasisa namama kana vane vanzvadzi yavo ndovandotungamira mberi iwo inditeera kumashure ndotanga kubhururira mune nzvimbo. Asi kunzvimbo yandinosvika kunenge kwakazara futi makuva kana kuzara kana kuti kune vanhu. Ndinobhata ndiri munhu anondiparira mbuzi mangwanani akadai. Kunenge kwakazara vanhu vakashama vasina kupfeka. Ndobva ndapepuka ndakadaro. tete zvekutaurawo nemuzukuru izvi kwamaifamba naye ndo zvaibatwa here kudare remwana. Inanda kufamba nezvo. Aiwa tete mirai. Kana tichinzi kufamba hazvive kuenda kumatare echivanhu, kuenda kumapfugamo akave mapostori 10 kana 10 nefararira kwese kufamba. Ndakangomutora ndikuenda kuchechi yandinonamata. Chechi yandinonamata ini aiprofiti. Iye ainorondedzera zvaro sezvaari kuita izvi. Ndomba vangoti tokushanda tivhare mhepo idzi. Akanga achitori kugokwe. Ndomba vamuvhara mhepo akatoita goni. Azodzokera kudzinza kubhowera akanonzi mvura dzako dzauri kukweza dzemunamata hatidzidi. Ndomba akachishaya futi mvura dziya zvazvatanga futi naye ambuya. Inini ndigere pano. Handizvo. Mwana wenyu kwabva handimuzivi. Mambono kana vanhu vari muno vachitaura nevana venyu kwamamuri kunzwa. Wandadedza handiti mavanzwa nditi ndione kuti murwere ari kunzi ndavingwana kuti chizhinji chero vanhu vakawanda panzara paine murwere ndo wandinotanga naye kuti ndikurumidze kumubatsira nekukurumidza.
saka ndazona hangu kuti aiwa urwere hwemwana uyu aiwa unogona kudi yako Robert achisvika kati zvanaka ngabva todi ngabva apinda handimuziviwo nini asi chii chandipa kuti ndinomone kutaura kuti mwana uyu anoita unhu hwakadai kana kuti mwana uyu anoshandiswa zvakadai kana kuti anoroya. Chii chandipa kuti nditaure izvozvo ndibva ndazomutuma kuti ngaachitsanangura hope dzaanoita sei ndaona kuti hadzina kundichenera ndambutaura kuti mwana wenyu uyu mudiki asi pazvinhu zvaari mukuru kupfuura imi muri mudiki chero imi munogona kudzikwa naye iye nekuti zvakapinda maari haasina samakore nenguva achirarama achidaro achidya nyama dzevapenyu mukunzwa achishandiswa ari kushandiswa zvakakura zvakasimba hapana chamuchamunza umwana kuti ware munhu unovhurwa sei hamuna ndatomudimburira pedyo nehope dzake taura hako mwana ndatokudimburira pedyo zvako asi ndinoimba chisingaperi chinoshura chisingaperi ini ndinodakaruwei ndine ukama neshamwari nditori neushamwari navo iwo zvinona ndiri pamurewo ndine ushamwari nevaroiso tiri paukama hwedu ndewekuti shamwarika inini ndaakuita zvakati inini ngatochitera mumazviro mako uiteedze zvandinoita inini izvi zvawanga uchiita zvaiva hatidi bangatichindi nebaba wanzwa mwana handisi kuda kuti urambe uine dambudziko iroro mangwana mwanangu unogona kutadza kuvaka musha mangwana chaikonzeramba uchiperezeka izvi hauna kana chiuno chacho ndachishambe chiri pai mbabvu dzazara kuti ndei matumbu akazvimbigwa nenyama dzevanhu pedzisa makumi mwana handipedzisa kutsanangura zvawanga uchitsanangura nasekuru. Saka pandaizofambawo vaingonditi kushandiswa ndozvavaindita vachindipa mvura dzekuti ndigeze mapostori but hapana chinji yaitika hapa pasina kana shanda kana kuti vakandipa nhombo zviya zvemaposti zvinodiwa nhombo ndaingogeza unokuva 3 days because ndaingorwara nemudumbu pane pandakaenda kubotswana ndikubotswana ndaenda kubotswana last year muna January ndaenda kubotswana last year muna January ndaishanda mudzimba ndashanda ndaitogara zvakanaka pangoita 3 months chete munhu akabva aibva atanga kungondipopotera kundimaka zvinganzwisika nakungondishauta kana zvadaro aigona kundinyepera kundashauta changu munhu watora paida zvaibva tikuita kana usatondibhadhara mari ushaibhadhara kana mari hafu pamwe pacho ndaitina kuti ndakapiwa mari ndikaisa mubhegi mangu kuti ndaenda kumashopu ngepinde mutoni mutingo kana hembe 1 pakutenga hembe 1 imwe mari irimo ina musisina mari saka zvaindinetsa kuti chii chiri kuitika saka vandaigarawo navo ndaivaudza kuti handizvo chiri kuitika vangoda mune mhepo yamakaiswa mushako wamai vedu zvatinoziva saka pakufamba neni papasina kana shandi kuyaitika saka muna May ndakazongorwara ndakaita 3-4 days ndichirota munhu womukadzi achiuya varonga vanhu vechikadzi vari 2 vachiuya vachindipa nyama vachindiruwa vachitidya nyama asi ndairamba saka patime ndakazodya iyo ita 4 days ndingodyiswa nyama ndakatanga kurwara nemudumbu zvinongoma maingorira muchita kukwata ikaita like nyongo ndikaenda kuhospital kune madoctors vakandipa mapirisi nemushonga ndikambomwa zvikaita sezvaita nani asi kundairutsa chiyelo then zvadaro ndopandakabva ndati ngomanguramba muchimuita semuchirwadza apa kurota ndichidya everyday ndanangota ndichitodya ndichikuwa miri yangu ndaramba kungoonda ndakuti musoro kubuda mututu makumbo angu kufamba nditi kilometers ndozvandaifamba ndakunzokupera simba mumajoini umu kana kuti ndichifamba kudai ndaizonzwa hite kunge ndikagara panhu pane moto so ndaibvisa kana juzi kana kugara pasi kusina ndakunzwa kutsva nditomboti regai ndirare kwe30 minutes ndozomuka because handisisina simba yamisa yenyika
saka kumapostori vaizoti vaizoti miri mako hamuna ropa saka chimboita chimbotenga mazuva umbodzera ropa asi ndaingoita seizvozvo hapasina kana chenji hapana kana chaishanda then chinoita nemunhu womurume ndakarara nemunhu womurume zvokuti ndakarara nemunhu womunhu zvakatangira kumusha kwamai vangu ndigrade 4 2011 ndopa zvakatangira asi pandeudza masisters amama vangu vairamba vaitosaidira kuti ungataura kuti anzokushandiswa munhu womutaka kuchengeta mai vakubva mwana mbiri hapana kana action yavakaita kusvika ndikuwe zvichingoitika izvo kuti tikaudza vanhu havandibatsira vanga vasina kana help yavaita so muna May pandakarwara ndikubotswana ndakabva ndaregedza kuenda kuma-MP ndakabva ndakabva ndaregedza kuenda kumwedzi ndakabva ndaregedza kutevera kwe3 months kubva May kusvika nanhasi ndenge ndichibuda zvinhu zviwhite zvakaita zvichena zvine zvinonzisi kwangu apa murume ndeichingorara naye chikuita munhu murume achirara neni kusvika nhasi handisi kuenda kuma-MP asi ndichinzwa jeko pazasi peguvha apa ndichindirwadza kungotanga kwemwedzi musi wa1 kusvika musi wa4 ndinonzwa jeko risingaiti rizoda kuenda kuma-MP asi hapana chinobuda ndichingobuda zvinhu zviwaiti izvozvo saka zvine izvi mazama angu ari kubuda bvudzi nekuvava nekutonzwa kuti ndiri kuyamwiwa asi ndee ndichirota nyoka dzakandiunganira dzine makala akasiyana siyana then pandotopepuka kudaro ndobva ndatonzwa kuti tuchinyatso tuchirwadza ende tunovava zisingaiti saka vanhu vainditi kushandiswa paida uri mukadzi wechikwambo plus nyoka dzaunorota idzi tora salt uzore kana malemoni saka ndaitora malemoni nesalt ndozora zvebva zvaita sezvaita wesi tunyatso twangu toibva totanga kutokuzvuka totanga kubuda ropa togara 3 days zvotiperi zvodzoka futi ndotanga kutonzwa kurumwa futi otanga kubuda mukaka kana tumvura ndaenda mbobvunza robert unorara here kumba wewe handirari haiwewe zvino wati mazama ari kubuda bvudzi rakatokura sei musawe tinenge tutudiki ndaitoita zvekugera nereza uchiri kurangarira here mwanangu pandakuudza kuti mazama ako aya anovava zvino wakomana woti kuvatiwa woti kuyamwiwa woti hururi zvinhu zvitatu pamunhu umwe chete nhai mewana teteni mwana uyu mafamba naye chero akachengetwa kuana amai mune here zvamakamboitawo kuti ana sekuru ngatimbofamba ini muzukuru ini vana mai vacho vakavaona 2018 kare iye asati panakataka kusanganawo naye ipapo 2018 tizosangana 2022 iye pakazoya kuguke kwangu akaita zvekutopoya obva kupoya kumusha kwama dzedu upoya asvika kugokwe ndipandakazombofamba naye ndobva hanzi ngaazokufuti kubhuya nekuti pakorona iyayi pakambomira zvikoro ndopaakauya kugokwe ndopaakaandisanangudzira izvozvo ndopandaenda naye kuchechi kwandainamata vana mai vacho vaasati ndavaona futi ende nenyaya yekutaurai havaidi hatimamunzwa achitaurai naye muzukuru ndoda kuti ndibvunze kuti pamunoenda paya pamunorota muri kumarinda pati unongochirota uchifamba nezuva zvinhu zvandinchura ndechinoita ndinorota ndichita semunhu asi munhu anenge achitopinda padhoo onditi paida handei but vanenge vari vanhu voukama ndozvandinoziva vandotoziva hama dzekuamai dzekuamai
dzimwe dzacho ndedzekababa saka vanondondidhonza kudai vonditi handi pamwe pacho ndotomboramba kuti handisi kuda asipana nzvimbo dzeti hakuna munhu anotanga aroya kana kushandisa munhu pasina hama dzaka saka muri vangari muchienda kuvanne vanenge mushawezi pamwe pacho tine vandonyanya kuita hama dzamai vanenge vangori like vari 3 vinochi 4 pamwe pacho tozomudzinga ndatoona ndatokumakuva ndisotichaiti asi makumbo angu anozopfuma achirwadza zvokuti ndofuma ndakaneta kana kuti chest yangu kunge ndakatakura chinhu chakare chinorema usiku nditotedza kumunga kudai chest yangu ichirwadza. Saka nyama inenge yakabikwa here? Ina handizozivi ndinenge ndichikuona iri nyama mbishi ndichinzi idya iri nyama mbishi zvekuti yabikwa handizoziva. Asi inenge iri mbishi inongouya kungodzi idya usina kuiona payaturwa tiyaturwa mai? Pandakapedzisira kurota upedzi ndakarota kuri kumakuva kwakavigwa namai vangu inini riri guva rakavhurika but pane mina wamama wangu akapedzisa kusheka ndakamurota ari makumbo aya ari panze ndikarota kosiniko mama maifadzi ko makuva enyu apanze makumbo enyu ari panze sei makuva akavakirwa sei asi pabva paita mukadzi ndikubva atora ndobva nanyama tsvuku ndopakati nyama handei nayo aisa muplastic asi pasaidi pacho papakazara vanhu vaivepo nyama yakabva atura chipisi ndobva tasandipa asi handina kunasa kuti akandipa sei ndakazongoereka ndakuda sei ndakudya nyama iyeyi. Akomanaka upenyu hwakaoma yako namo unogona kuitakura ukaibereka kumusana ukatanga kutizana kuenda ziva yako hauendi nayo here? Unoida? Musoro waita sekura ndini wakuti unoida sei nasi? Zvinoitika mwanangu izvozvo zvakaitika hazvo mukati memusha handizvo kwenyu variko sekutanga kutaura kwandaita kwenyu variko kwamai variko asi apa pakuda kubasiridzwa kwakasimba mwanangu apa izviri kugara nani? Naivo maita basa makurumidza kuzorapisa munhu makurumidza kuzorapisa munhu munoziva kushandiswa kwaanoita kuchera ari kuhope akaudzwa kuti monya nhingi anomonya ita chakati kuna nhingi anoita chaizvo chaizvo kuti ndo zvandatuma kuita ende mwoyo wake usiku ihwo unenge wakanaka unenge wakamunakira chaizvo zvokuti azive kuti ari kuita chinhu chakaipayo anoti chakanaka anoti chinhu changu chandiri kuita chakanaka ndo zvatinoita zvireva kuti magutsikana kuti mwana wenyimiri murori uye zvaanoshandiswa kuita basa ripi iroro ende harina kutanga nhasi rine makore richiitika mukati memusha asi zvandasizvi uyezve kuti azovaka musha hazvigoni nekuti akapiwa hombarume kare kare ndo inomushandisa siku nesikati.
kwaita makutwa. Kwake kukaita makutwa mune yamutorana ndoba munozoona maya kumakuva asiri emushanako. Unga kuti zvifambe zviitiro zvakanaka vachiuraya mwana uyu vavo vachivinda nhasi zvapera. vanotadza nei muri kuti imimi wanotadza kuenda kumberi chii akachiriwa manzika vakanoita rega tikashandisa ndozvinoita varoi manje ende unenge uchidiwa asi ukazoda kushama muromo ndosaka vasingadai anofumura sokoroti iwe ungati zokujisa nyama tiri kuti odini wakuuya wodzokera futi kwatiri wokutoziva kuti iye ndikusangana nezvakati saka zvikura kuti uri nzinzika haunzoi ndipakunzaiwa reke tinyatso kushandisa kwakupiwa chimurume rambai muchimowata zuva remwa regarira mwari hafidzi nekuti hasuda kunyarara pamuromo uyu kuti ndiri kurota ndichidai iwe wakapuso kana washandisa munhu dai ibva wagara nemurume asitaure ubva mupa chivindi zvino havana vakadzungaira havana kumupa chivindi chekuti mwana aramba aine diti rakaomarara saka hapana
Anaramba achikuti pafamba pese wedi wendiri kunzwa zvakati. Wedi wendiri kunzwa. Mwanangu hakuna chisingaperi. Wazvinzwa? Hakuna chisingaperi. Chero munhu anofa. Shiri chayo inobhuruka mudenga umu inomhara basi. Zvichapera. Zvichapera. Zvinopera. Hakuna chisingaperi. Vane nguva yakadii uchigara nemuroora wako? Ava vakaroorwa 2022 ndakambogara nawo. Ndana kugara nawo gore 1. Then ndobva ndazoenda kuBotswana last year 2023. Pandazodzoka izvizvi. Wewe muroora maiziva rundo zvinoita titizvi. Ndingoona kurema vaimboita nguva yekuti vanoti kwindi. Toti kota tingatina matei kwindi. Tikataura nawo dzekuita ucheche kubva timusana wako. Mutumbo mazodai. Avashaya problem. Washaya muzivo. Kucheche kwakusingaendeki. Ko anenge achirambidzwa kakuenda kucheche. Musi wechina ndakatoita kuti uzvuva ndikati hakuna anobika pano handiri chechi. Vasingatoni ende vaigona kundimara zvokuti mashiya kuzoti chiko kundimara kuda asi dzimwe nguva vaigona kunotisa kuti vakarara ungati kutsenga kushama kuridza mukanwa zvaizanzwisisika savaoneka kurema kamwe kavanozoita so kwindi pandakagara navo pekutanga vaoneka kurema ngekuti ndaitosaspiri kuti pane zvinoitika asi unotya kuvaira manje Ungazviziva kuti zvii? unotya Unongosingazivi kuti zvii. Asi dai wanga uri munhu wechikuru panguva yawaiona zvinhu izvozvo, waiwatora titi handii tifambe timboona. Nokuti zvinenge zvakarema. Zvinenge zvakarema. Asi zvakupera. Zvakupera pano hapatsipi nemuro hapana anozoramba achiti hatiiti zvinhu izvozvo. Nekuti handingori kuona kuti ndazvifumura. Ndazvitaura asi hazviri kuti zvapera kane kuti tataura nemuromo. Vanoita nawo basa iri vanenge vachinzwa. Mazira anenzeva munoona ivaya. Saka handitogoni kumusiya. Ndava nekuti ndikangomusiya basi zvakusvikoedzera akutoitiswa nezvimwe zvinhu zvisingafadzi. Saka zviri nani kuti kana vachimutsamwira vachitsamwira ini vabva vatotsamwa zvikutu. Ndovatotanga kufanira kugumuka kwacho futi. Asi kana newe Robert uchavingwa uyu kana vakuya ungaurekwa. Ina handisiri ini. Handitika. Aiwa, tinotenda Changamire nekugamuchira muri. Ndofunga azvinzwa kuti nhasi hausudzukira ndomanzwira ndaita ndomatsanangurira maita handitika. Kana mwene wazvo achidzokera kumba kunokutorera chekupfeka chinodziya vanodzokera vaita sei vonokutorera. Ini zvekuti ndazoenda kwandaenda uko ndozotanga kutsvaga kunzi munhu wasiya uya atiza haini changu chikamu ndinenge ndapedza. Anenge achizvida. Unenge uchizvida nekuti vanhu munoti kana akazodzoka pano ndomuzwa kuti mune mabatsirirwo amunoda imimi asingaenderani nedare rinenge richibuda. Saka kana uine mabatsirirwo auda kuti uitwe iwewe ubva wataura titi panapa, kana uchida kuenda ubva waenda, kana uchibvumirana nezvataurwa naChangamire kuti unombosara ndichikubatsira ubva wandiudza. Chandisiri kuda nditi kuzotsvagwa kunzi munhu yeye hapasisina kana kuti munhu yaakunetsa akuti panapa endaita sei ndagarisa. Uri kuda zvipi? Tinotenda. Aiwa zvinombodzwa. Tinotenda shumba. Iwe ngochaende kune nyaya yatatanga iyo. Handitika. Wati mutumba wako ndishumba zvii? Saka wari pamba penyu. Ndasendera soko. Aivera soko. Handingazvikwanisi. Handitika. Saka takusiya mumusha mako. Upenyu hwakanaka. Rambai muchidaro kune mwana yedu. Akure zvakanaka. Dzimwe nguva kunonokawo munenge musati masangana nenzira yacho. Sezvo mati makurira muchinamato dzimwe nguva hazvioneki. Ndachitonzwa kumashure kwachita kuti ndaigeza nemunamato, ndaigeza nemunamato. Rudzi rwezvinhu izvi rinofanira kurayirwa zvakasimba. Zvichidzokera kwai? Kuvaridzi. Zvimbonomushandisawo nhasi usiku ndoda kuti vamboshandiswawo vari ivo nezvinhu zvanomushandisira. Inini kana ndine munhu wakadai ndoda kubvunza nhasi warara sei? Wambodya here? Wadyiswa here usiku ive? Wamboshandiswa here? Nekuti ndoma amai nini
muri pano nini ndakuona vari venyu vane mbiri iyoyo isina kukwana iyo ava ndatenda hangu kutitaramuke zvima pachinemwe Newsbeat TV. 2011 ndandine 11 years 2011 ndandiri grade 4 ndopandikatanga kurota ndichira nemunhu womurume saka ndeiudza masisters amama vangu but pandeiudza masisters amama vangu vakange kurara nemurume muchiita bonde asi ndisingamuoni murume wacho nekuona nyoka pamba dzakawanda uye dzane makala saka zvaindinetsa kuti chii chikuitika so ndaimbozama kuudzani mbuya madhezi wayo mai vamai vangu vakange vashaika futi tasara nemunini wamai vangu saka ndaivaudza asi hapana action yavaiita kana ndikarota nyoka idzi kuhope mangwana makusei ndaifuma ndichidziona pamba zvaindinetsa kuti chii chikuitika kana ndota nyoka ichipinda mumba asi ndota like munhu achipinda mumba asi apinda mumba yebva ichindota nyoka ndichirota zvinezvi ndebva ndapepuka ndebva ndafuma ndakagirwa kana musoro ndetombogirwa musoro bvudzi romboita kana kuti gori risiri kubuda musoro mangu kana panzvimbo 1 kana ugodzi kana papi raitinyatsogerwa kuda kuenzana senge rangu kana kuti kutogerwa kusara patorizi kuda pasina pasaidi 1 apa saka zvaindinetsa kuti chii chikuitika plus ndandiri mwana mudiki I'm not understand because ndandiri mwana mudiki and waivaudza ana mai guru kuti kutoradza kuti unaenda mungana anasisa mama wangu but vanga vasina believe saka kupa waiona nyoka apa nyoka nderota ndiri kuhope makusei ndofuma ndichidziona pamba kana like shato pane nyoka inzi shato ndaiurota kuhope makusei ndofuma ndaiona yakamonedza geti nditaura kuti onai nyoka iyi zvainzi musarove nyoka nyoka irowe nyoka dzenyika dzirowe ndozvimashoka aitaurwa nasiku baba vamai vangu musarove nyoka inyoka dzenyika kana kudziona pagomo pane pasaidi negomo taidziona pagomo nyoka ihombe iyoyo kana green mama zairambidzwa kurova pamba saka indaingoti hameni sezvinansi ndandiri mwana mudiki ndaisa zvaitika kana manheri kubuda panze pepe ndainzwa nangu kurova kubuda ndiitengoi today ndainzwa nangu kurova kana kuona munhu ari kumakuva because mai vangu vakavigwa ipapo nasisa mama vangu neminini wamama vangu vakazocheka fuchindi grade 4 nambuya mai amai vangu papane makuva 4 asi ndaiona sekuru baba wamai vangu ari kumakuva iwe sekuru vaiti muzaro wenyoka sekuru baba vamai vangu vakandichengeta ivavo kubva ndiri mwana mudiki ivavo ndaiona ari kumakuva vane kambiya zvaindinetsa kuti chii manheru chimukana kutauri kana wapasti 5 kwachina tirigwadza kuenda kuchikoro vaigona vari kumakuva saka ini ndaiti amhini kuti chii chikuitika plus ndaimwana mudiki singazvinzwisisi plus haungosinawo kuudza izii kana usina mai hauna munhu wokukwanisa kuudza chiro ukatiudze masisters ana mai vaisaidhira mai baba wavo baba wedu akanaka zvakazondimusiri kuteerera vabereki yaititalaleke mhosva yekuti wazvitaurirei saka mumwe musi ndakazoti inirege ndiudze mukadzi wanjodzi yamai vangu vakavakiriwo padhuze pandaudzoti mbuya ndozvikuitika ndikuti ndakarara nemunhu womurume ndichota nyoka dzichipinda mumba asi makusei ndofuma ndadziona pamba nyoka dziyadziya neimwe nyoka inonzi kangamiti so mumwe musi ndakazongoti ndakarara ndakavhunduka chizwa kutonhwa chinchaitonhwa pasaidi pangu ndakavhunduka kudei pandakavhunduka kudei ndakanzwa leke nyoka yakufamba kubuda panze ndakavaudza izvozvo ndobva vafamba asi pavakafamba kuno murume ainzi madzibatekiseni aive chechengotsvuku pavakafambeko kanzi mwana ari kushandiswa akaitwa mukadzi wechikwambo kupi akafamba ndiani ndisekuru hanzvadzi yamama vangu nemukadzi wavo ndipo vakagara kuti mwana akaitwa mukadzi wechikwambo ende mwana uyo ari kushandiswa muchiona kurwara kwaari kuita plus miri wake uri kupera mukazvitarisa ane achingoti musoro achibuda mututu mwana ari kumwa ropa but vachiudzana samama vangu havana action yavakaita mbuya mukadzi wenjodzi yamama kuzvitaura kwavakaita munasisa mama vangu yakaita senyaya vakatanga kutomumaka yari kunyepera baba wedu wati mbuya ndobva watoti ngatifambi paidawo zvinzwire wega muzukuru because nandikwanisa kufamba newana mai vako vapenyu mai vako vakafa kukubereka asi avandanasiswa mama vako saka ndikuvaudza sakuramba havasi kubhiliva zvikanda mva ndafamba nawo pandakafamba nawo mbuya vayo vakabva zvaka zvataurwa zvechokwadi
mazabhei akati taura zvinoitika ndikati ndo zviri kuitika zvechokwadi because ndaingorwara singanzwisiki ona kuti pamwe ane chirwere ndakaenda kuchipatara ndakana chirwere chandakamubatiwa kana 1 kana pirizi handingi kana pirizi kana 1 asi miri wangu waingopera ndichingorwara ndikati kuchikoro kudai ndikaita masports ndakunda kuenda kumafinal kuitira kuti angoenda kubulawayo kudai ndaingoti ndongodona kuti sii kana kutanga kutemwa nemusoro usinganzwisisiki kutanga kubhilita zvotopera zvakadaro ndodzoka kumba ndogara kandika ndikuenda kuholidhe yekuti zvikoro zvavhariwa ndotinoenda kuholidhe zvezveya vanotywa vhara kumba kwemunhu kwandashanya ndairwara ndaingorwara singanzwisikana kana kuti ndoda kuenda kumba ndofunga sekuru ndoenda kumba kuna sekuru saka pandaifamba inini pandaifamba nomukadzi wandiziva mamangu zvainzi mwana kudedzwa nemushonga kumba ambofa akabva munomusha mupi munomo ambofa akabva because mwana akadi agadzirwa kare kuchira akaenda kupa akashanda chipa pachinomo kuzosvika ndipedze grade 7 ndiite grade 7 zvaingoramba zvichiitika ndicho ndikaudza vanhu vomaraini vakafamba neni hapana solution yaibuda nyaya yangotorwa itso same iyoyo ndakapedza ndanyara ndaudza hanzvadzi yangu yandoteera nayo hanzvadzi yangu yakazosvika pakutiza pamba yaingorwara futi same iyo problem iyo but hanzvadzi yangu yairota yakarara nemunhu womurungu nemwe hanzvadzi yangu hanzvadzi yako yarara yakarota nemunhu wechikazi saka nemwe hanzvadzi yangu futi mwana wasiswa mama wangu anga akashayikirwa futi namai avo because mbati aigara tinherera 3 sakashayikirwa nanamai takura tinherera 3 saka ndo zvaingoitika same but brother yangu ikuru mwana wasamama wangu akatiza pambava zvokuti akangotiza vanhu vasingazivi it's same problem yaitika iyoyo because sekuru taivaona pamba vasina kupfeka usiku kana kunzwa zvinhu zvaitika usiku uchinzwa kuchema kwemapere but mabere acho usingaoni mazizi aiuya pamba achichema zisingaiti hanzvadzi yangu yandoteera yakasvika pangotiza pamba ikaenda asvika pakuenda yaidzoswa futi nemushonga yati ndakuenda kumba yofunga musha kwamai vangu yodzoka yogara pamba pai yagara pamba pai zvaingoitika zvii zvasinganzwisisiki yadzoka ana sekuru vaiti vaitofara kuti wadzoka kana kumufonera akati ndakuenda kuholidhe vaimufonera vachimutuka uri kuenda kuholidhe ikoko kwakurira ikoko ndovakakuchengeta gara pano pamba pedu isusu ndopawanogara panapa chero kwatoenda kumusha kwako haukuenda haukugari tisitaka kuchengeta isusu saka aingodzokota se ogara pamba ipapo kusvikawo ati kureiwo ndopakati ainege ndifambire nyaya dzangu kuzi ndamunhu mukuru ndakufambira nyaya dzangu ndizoti chii chikunesa paakafambira ndopakazwa kuti ndo nyaya dziripo semunhu angati afambira paakanzwa kuti ndo nyaya dziripo akanzwa kuti nyaya dzacho dziripo ndedzipi akanzwa kuti sekuru vakakuchengeta vari kukushandisai vane zvavakakugadzirai chero mukanhasi maenda musha kwenyu hamuna chamunobata chinoitika muno muchingodzoswa nemushonga taingoti tikuda kudzokera musha kwamai chero ukashanya papapi munhu andafunga musha kwamai ukati uite chino hapana mhepo dziya dzechingokutera uchota uchimhanya uchiita sei aingozvitaura same but akasvika pakuzofambawo hambeni kune mapostora akafambo zvakasvika pakupera saka ii ndakazosvika pakuudza kuti ndo zviri kuitika njani but semunhuwo anenge akazvifambira ainge achingoti namata zvifambire wega iwewo ini ndambudziko wangu ndakatofambira ndega rikapera ndo zvaaita saka ndakasvika pakuzobvapo ndanyora grade 7 ndikaenda kunogara naumwe sekuru hanzvadzi yambui mai vababa kwagutu ndagara nawo aiko kwandiri kunyepa ndakazosvika pakutiza ndagara nawo ndaform 3 ndakazotiza ndanga ndakuenda kumusha kwangu because it's a same zvaingoitika futi izvozvo pamba ipapo but pamba ipapo zvaitova wese ndopfuura kumba kwamusha kwamai vangu zvaitova wese zvisingaiti kana uchiti zvaiva wese zvii zvaiitika uri kwaguti ndiri kwaguti ikoko ndaitosvika mbuya vangu pakutova roto vasina kupfeka vachiuya kwandiri amai vamai vanga vari mbuya mukadzi wa sekuru sekuru ava vanga ri hanzvadzi yambuya vangu mai vababa saka taitisi vanga vari sekuru vababa vangu saka ndova ndakagara navo saka ndaitova roto vasina kupfeka vari panzi vakashama vaita sauri kundidedza kuti paida buda tiende ndichiti kuenda kupi mbuya mumusi ndigoita sendakarara ndobva ndarota vachipinda mumba
vachipinda mumba ndobva ita sevakatondidhonza kudai makumba angu tikanzi handei ndikati kupi temiyo ndakabva ndaita sendagarwa kumusoro kwangu vandadedzera kuti mbuya ndakatadza kana kuburitsa izwi temiyo vandati ndasi ndakufa ndopapera upenyu hwangu because ndaidhonzewa kudhonzwa kudaradza munhu akundizviwa pamubhedha kuda kuti aende neni asi ndaidedzera kuti mbuya izwi ranga risiri kubuda uye ndakabva ndakuita zvekuvhundwa kudei chinzwa munhu achibuda mumba mandairara then ndichinzwa mutsindo panze waifamba ndakangomuka ana yangu ichirova ndichitonzwa kutarisa foni ndikuona past 1 midnight ndakatya ndakana kunamata kana kudii ndakabva ndangopererwa ndangorara ndakaita 3 hours kana kubatwa neupandi asi ndaitya ndondainzwa mutsindo panze uye ndichiona leke munhu ari kufamba nepahwindo because ndairara ndiri 1 kubva musi iwoyo ndakabva ndatanga kutya nezvaitika pamba ipapo ivambuya wawadzere makuseni kuti ndozvikuitika ndaivaudza kana upedza ndairota plus kuti uudze munhu kuti ndikumbuya panapa pane zvikuitika iwo uchimurota akashama chozoita sekuti wakupuma uroyi hazviiti saka ndakabva ndangonyarara mangwana makuseni ndikagadzira ndikaenda kuchikoro because pachikoro papari padhuze ndavatirike ndine kuchikoro then bva ndamaneri ndakurara ndobva ndatora soti ndakanda mumba yemapundu ndakanda soti yemapundu mangwana makuseni mapasti 5 mbuya wakafuma kunoka padhoo pangu zvikanzi paida muka uende kuchigadziriro utsvaire yadhi uende kuchikoro ndikati mbuya zvavasati vambondita nhasi kwakanaka apa waida kutemira kupinda murumu mangu vakabva ngupinda murumu mangu vatanga kupopota zvikanzi paida handizvidi zvari kuita panapa uroti pane waroyi uroti pane munhu ari kuroya panapa site uchiisa sauti mumba handibhilivhi zvesauti panapa handidi zvemapostori panapa wanza ndopinda roma inini vakatanga kupopota sekuru ndobva ndavaudza sekuru vanga vasipo vanga kurwara vanga vane problem yebladha yekensa vanga vari kuharare ndopa vakabva vauya ndopa ndakabva ndavaudza sekuru ndozviri kuitika panapa handisi kurara sekuru vakabva vati zvikuru zvakaoma vangonyarara vandaudza vana vavo havana futi action yavaita saka ndakasvika pakuudza mwana wavo 1 kuti andozvikuitika panapa but inchapedza ndatiza mbapeni chanchatizira inyawu 1 panapa handirari ndinonzwa mutsindo panze 1 2 kumakuyo kwamakaviga vama dzenyuko ndinorota chimoto chichiuya pano pamba asi since handisandamboona chipoko pandinoita chikurota chichiuya pamba handizivi kuti chii chikuitika plus ndorota paita semunhu semuchipoko chichiuya chipinda mumba umu muchigwedebudza maplate ndaibva ndapipuka nguva iyoyo ndaita semunhu ari kuita kumutswa kunzi muka unzwe zviri kuitika panapa saka temi iyo ndaitomuka zvichokwadi tanga kunzwa maplate achigudubudzwa mupandi mutsindo uchifambwa panze zvaitika like 3 hours ndakasvinura kuchikuita kumapast 4 ndaibva ndatorara zvitopera every day nandisingarari ndaizonda kuchikoro teme kudzidza kwevanhu yeye ndopandaizotanga kurara saka ndakabva ndaudzwa ndikati ndichatiza mbapenyini saka pana umwe mai vaigara panext so ndobva ndaive nefishamwari yangu saka vanga vari mai veshamwari yangu ndobva ndamuudza ndozvikuitika panapa saka mwana watete vacho ainzi kuda ndiakazoti paida nezuro patikaenda kunovhima mhuka usiku takaona zvipoko pambapeni 3 patikumwa 3 zvikanzi ndikati usandityise uchibva wanyara nyawo pavakaenda kunovhima usiku vaita zvekuvhima zvekuti vanochikora vachikovhima like kumaprazi saka aivhima mhuka chichi saka zvikanzi takaona chipoko pambapenyu because papane shopu sekurangwangwa neshopu zvikanzi sviya nekushopu zvaitendera musha wese zviri 3 tikati iwe chibva wanyara nyawo yavo kutaura tikati indogara ndichizvirota asi handisandambozviona tikati saka wapedza unze dziri zeshuwa zvikanzi zvitemire kuma12 ndopa zvinowanzokuita tikati manje inini hana yangu aina kusimba ndogona kubva ndangofenda ndichiregedza kutaura nawo iyoyo saka ndakaona zvipoko panze asi zvakabva zvaya nekushopu tikati pane munhu akambondiudza kuti mapenyu panoita zvipoko futi asi ndaingoita zvekurota zvichiuya pamba zvika ndo zvinotoitika zvikandemiyo takabva tatoita setikauti avawanda kukwira mumuti but azoburuka kumapasti 4 vatenda kumba asi toita se taivhima tikati pazvangopera zvakadaro patangonyarara asi pandaiudza vana vavo vakanga vasingabhilivhi ende ndaitozoti vana vavo vari
vatori pasemu namai vavo but baba vasingazivi. Saka pandakazoti mumwe musi handicharari zvatova zvakuita sezvakuchinja sekuru varwara vatotozoenda kuQueensdale Harare vakurapiswa nevana vavo mbuya vasisipo ndasara ini nemukomana webasa ndandiri form 2 madhezi vayo ndakurota vachiuya netuvanhu tupfupi tuchipinda mumba mangu tuchiita setoda kundidzipa tuchiti uramba kubuda nesu nemhaka yei uramba kubuda nesu usiku chapedza takuuraya. Handicharari zvino mazizi akungochema pamba everyday ndakufuma ndakaneta ndichimhanya ndobva ndaienda kuno muprofita wekwacheche wekwamugodhi pandati ndokumbura kunamatirwa handisizo zviri kuitika pandiri plus chest yangu iri kurwadza kunge ndotakura zvinhu zvinorema zvanzi ndauna mhepo uchapisa wanzi une problem yehati but hauna problem yauinayo inayo yekuti uri kushandiswa pamba pauri kune mhepo yekumusha kwamai vako yaukakurira yawakatsvetwa pauri kwozoti pamba pauri saka mhepo dzoita sedzakonectana saka ndazoona dambudziko pauri ndikati ndakutiza pamba kana kuenda nenyika whatever zvandaita zvikanzi aiwa rege ndikubetsere ndopo vakatora cooking oil neupfu ndobva vazvipisa vachita murata zvikanzi fukira ndirumba mawo fundiso kwamugodhi yeva ndafukira zvikanzi mafuta ecooking oil unopota uchiisa murata woisa marasha ufukira wakurara zvinhu zvepamba pauri zvisakuprotect ndezvepamba ipapo. Mandati alright ndakamboita sezvo zvamboti perei asi ndairwara nemusana wangu wairwadza kunge ndakambozvara ndaitadza kana kukotama kudai ndaita zvekushingirira ndikaita masports ekuchikoro because ndandiri mbiri yekumhanya nekutamba bhora ndaitozivikanwa kunzi paida nomhanya asi ndikati ndichibudirira ndakuenda kubulawayo kumafinal kana kuiswa namutare ndakakusvika nekumhanya kuti ndichibudirira manje zvairamba ndairwara ndotogara pasi ndikambosvika paextend yekuti inini hamheni zvazvaita ndakazobva pamba papai vasingadi mbuya ndikati ainda kuenda kusha kwangu ndakangotora background ndakarongedza uri musi wa4 tichivhura zvikoro ndakabva musi wa3 2020 tivhura musi wa4 2020 January iyi ndibva ndaenda musha kwangu ndaenda musha kwangu ndakatanga ndakugara musha kwangu ndakabva kubhoera vanenda kubhoera ndakasvika ndikagara namai guru mukadzi wayanzvadzi yangu ndakasvika ndakagara namai guru mukadzi wayanzvadzi yangu ndakarota mbuya vaiva ndakatiza vaivei kwagutu vakunditira kuti wakanditizire oti zvinhu zvangu zvidikirwa nani waidikira zvinhu zvangu ndichirota saka ndairota ndakaudza mukadzi wayanzvadzi yangu akatanga kuti ini nyaya dzenyu dziteteka ini pana pafirst of all ndikudze chinhu 1 ndiri muroman catholic handidi zvemapostori ndo zvakatanga kutaura but alright maigunda zvingwa sizounongori pamba pevanhu ukwanise kuti upe decision yako kuti ini handidi maroma handidi ndakangozvigamuchira pandasiyana nazvo ndobva ndagara ndichienda kuchikoro ndiriko ndaingorota futi nyoka dziya dzakawanda ndichingorota nyoka dziya futi dzakawanda kana kurota ndada kutsikwa nemota ndichida kuti accident zvakundinetsa accident yakafa nebrother yangu iyeya mhepo dzedza kusandudzwa kwandiri saka ndakazoti nawike ini kuti ndiremera ndakuudza brother yangu iri kunoku ndozviri kuitika kunoku but maiguru ava vari kuramba mba ndafambawo ndega ndakazongoti mumusi mba ndafamba kuno mwana unzi maidzimai pondwa vanogara kubhoera ikuku padhuze pachikoro paSt John's because ndaendaedza pahigh school pabodling ndibhadhwa nehanzvadzi yangu iyeyi saka mba ndazongoti inini rega ndimuudze ndozviri kuitika pandati friend yangu pane friend yangu yandotamba nayo so iri kunogara kudiro 4 pandamuzoti ndozviri kuitika nzapaida nauza kudza kutaura dzakaoma nauzoda unomubereka nekumirira because wegaka aumbokwanisa kuita sei rudzisolve nyamwe dzakaoma paida saka ndakabva ndangoti regai ndiite sei ndingoshingirira ndipedze form 4 ndiri panapa but zvakaramba ndakangoti regai ndimboenda kuna maipundwa vaenda zvika kuna maipundwa vaive ndobva nditi nhai paida unogara nani kuti ini ndinogara namaiguru vangu saka maiguru vako ane rudo neyo handaukwanisa kutaura zvakawanda sizvo
haukwanisi kufukura hapwa ihama uchigara nayo. Ndakangoti vane rudo neni, zvanzi kana vane rudo newe ndikukumbira mangwana vauye newe pano, chiro wakubva uchikori musangana pano. Tikati alright, zvanzi handina mashoko mazhinji andataura. Tikati uyewo tikanzi mvura ende unogeza chete, ndozvavakangotaura maibhondwa ivo. Vanga vaipinda chechi yakanzi Nations. Ndakabva ndangotora mvura iyeyi ndichisvika nayo pagedhi. Muprofita ndayapinda chechi yainzi Nations. Yes. Ndakapaudzwa nefriend yangu yandaidzidza naye same class yainzi Temptation. Taigara kuma-same line but kwava kuzosiyana kwemavillage chete. Ndobva ndichisvika nemvura pagedhi, maiguru wangu wakabva ati no atete ndandikuda zvona kuti mune zvinhu zvamaya nazvo panapa rasire kunze kwegedhi. Ndisina kana kuvaudza kuti ndaya nemvura kana ndamboenda kupi. Vangoita semunhu yauya anonyumwa yoyo. Zvikanzi rasire kunze kwegedhi, pamwe pangu handidi mvura. Kuti muti handidi mvura, handindaita ndachinhu chandaya nacho maiguru. Zvanzi vati kana muda kuti mugare mumba pangu vatete rasirai mvura yenyu kunze kwegedhi. Handina kuita naro, ndikangotora chigubhu cheche ndapiwa nemuprofita uyoyo pandasira kunze kwegedhi zvanzi pindei mugedhi. Ndobva tamanheru bva ndangokwacha mainifomu angu ndongoita ubasa anongoitwa nemunhu womusikana kana abva kuchikoro amanheru. Ndopavakanditi vatete inini handidi zvemapostori panapa, I can't believe postori. Ndinopinda masinagogi handibelieve mapostori because mapostori ndiye feki. Ati maiguru dambobudzewo nyaya uri kunditambudza mukati meupenyu hwangu. Maiguru kufiwa nevabereki kandaitoda kuti vabereki vangu vararame. Ndaisitomboona kana any problem but inawe kuti ndakakura ndisina vabereki. Saka indi kunetsika nemaproblem akati ndichivaudza vakatanga kushambadzira raini rose vachitaura. Waiti unetsika nemaproblem akati api? Iwayo ndakaudza reka maiguru ngora ndakarara nemunhu womurume. Pandakabva kwagutu zvaingoitika. Ndiri kwagutu kwachena ndisingarari. Ndota ndichidzingirirwa, ndichimhanya, ndichifuma kumba angu akachenuruka. Ndakada kuti sindi munhu ndiri kurwara, ndisinganzwisiki. Ndosakwanisa kana kuita basa rinoitwa nevamwano riya ndandasina ngambokwanisi. Ndakuta semunhu akazvawa nechirwere but ndisina. Kwandaifamba kuchipatara vainditi mwana uyo arwara haana kana chirwere, asi zvaikonzeswa nekuti ndine mhepo ende itoshandiswa nevanhu. Maiguru wangu akatadza kuzvibhilivha. Vakatanga kunditaura raini rese vachiudza vanhu. But vanhu vaya vakatanga kundiudza kuti paida zviri nani unyarare kana wakana zvanetsa ibva pamba pavo. Indakasvika kuzviteerera zvaitawa nevanhu vaive because ndinongochonda hapana kana solution. Ndakasvika mutoti yes vari kundibhadharira school fees nekundirejistera form 4 ndozvavakaita. Asi ndakagara nawo ndakazosvika pakuudza tete vangu hanzvadzi yababa vangu inge akarorwa ubhoko. Ndikati tete ndo zviri kuitika. Tete vakanditi chimboya kunoku paida ndimbokufamba newe. Ndakasvika pakuudza vana vatete vangu mumwe wacho mupurisa aigara kuwedzo vati zvaakumarondeni. Vona mutava memo ndozviri kuitika. Ndobva nditumira mari bva nditi main paida uye mubetsewe natete venyu kuno kugokwe. Pamba pamaiguru wangu ndakabva zvakanaka. Iri holiday ya2020 nguva yecovid iyeye pakaitika covid. Ndobva ndaendako but ndaendako tete wakambofamba neni but hapana solution yaitika. Pavaifamba newe tetewo vamunyowani nyaya maprofita aibata tsanangudzi kuti chini? Vakati mwana uyu wakaitwa mukadzi wechikwambu kumusha kwamai vake akapiwa murume ari mwana mudiki plus ane gudo rinomuteera mumashure make. Ndoraanoti kana nguva achifamba zvezviya anonzwa kuremerwa mashoulders kana kunzwa mutsindo womunhu ari kuteera mumashure make. Because ndaiti ndichifamba dai ndainzwa mumashure mangu mukuti muri kuteera munhu mune munhu ari kuteera but nandisingamuoni. Sometimes ndaimboona munhu womurume ari manheru ndaitovhunduka kana kutiza. Tikanzi mwana uyu ane dambudziko rakakura paari haambofa akarorwa kana kuti aite chakanaka chinoonekera zvinoramba because akagadzirwa kumusha kwamai vake ende musha maakakurira mamune mushonga yegera akatogadzirwa nemushonga akatorwa chipfeko chake chemukati ndobva chagadzirwa ndobva chaiswa muchuru chiri muchuru kutaura kunoku nhau yake yakaoma. Pese pandaifamba ndo nhau yaingotaurwa iyoyo. Saka tete wakambozama kufamba neni kune chechi yawo yemwe yaipinda yainzi guta raMwari but hapana chenji yaitika. Papasina kana solution.
saka pandakapo akamubva maneni kumapostori kungochena vakasvika pakuti mwana uyu yamwa mazamu nenyoka. That's why mazamu akachita ari kubuda ropa, ari kubuda mukaka. Saka pandakaudza ngatiti mazamu angu ari kubuda mukaka kana kubuda tumvura kana kuti pandotemya iwe usiku iye ndinota ndichiita sendichiyamwisa mwana asi pandobvuma kusira angabuda mukaka ndinozvinoti tichikuitika kana anovava anosvika pakutemya kuvava zvisingaitezve paukwinya kwandinoita anobva tanga kana kubuda bvudzi ndaitovaratidza kuti tindotese mundu zvikuitika kutobuda bvudzi hombe ndaitosvika pakugera bvudzi iri zvikanzi inyoka chikwambo chakaiswa pari ndechenyoka indichinja kuita murume kana mukadzi plus nyoka dziya ndo dzinomuyamwa mazamu. That's why mazamu akachibuda mukaka nekubuda tumvura ndobva wambonipa malemoni zvikanzi kwiza patemi yandaikwiza malemoni zvaibva zvaita wesi kubva atotowedzera kutozvimba zvokuti kana kumaguma kudai aibva aita wesi kutanga kutorwadza. Titokazama kufamba neni apana kana solution yaitika ndakazosvika pakuti atete zvikoro zvakabva zvavhurwa sekutemba ndakunda kunodzokera kunonyora exam ndobva nangoitiwa munamato kupi chechi yawo iya ndaitaura yanopinda tete pandadzoka ndadzoka mba pamaiguru wangu api vai kubhoyera ndadzoka kumaiguru wangu vai vakati tete hapana dambudziko ramabatsirwa apa ndikungozviona zviripo ngati vazamawo but hapana change yaitika so vazitarisei vangotrayawo semunhu anga ane rudo wani makaramba kufamba neni wani asiwo vatita rudo nevana vavo vakati paida chimbuyani kukuzama kufamba newo inhangu handisana ndambozviona asi ndongozvinzwa zvitaurika kune vamwe ende handisana ndambozviona because tete wangu ndasvika pakuwabvisira hemu ndikati tete tasemunhu zvikaita mazamu angu zvimba kwaari kuita ndichivaratidza ndirwadzwa nemusana mudumbu mangu ndichivaratidza zvese handachandakaita sechandakavavanzira maiguru wangu aya yaitongoita senyaya vakada kungotanga kungondipopotera ndakabva ndatiza pamba pamaiguru wangu vai ndobva ndinogara nabamunini vekune imwe femini womufemi wanzi bamunini vapamira pa ndokune imwe femi ndokune imwe imba asi itsese femini mutupo umwe chete senemu imwe chete ndanogara nawo bamunini vai handina kana anything chandakavaudza handidi kunyepa handina asi vakanditora ndobva vaenda neni kwamugodi kuno mufundisi wekwamugodi anonzi Makauri kanzi handei kwamakauri vaenda neni kwamakauri vakasvika vakandinamatira vakandibata musoro zvikanzi ndaona mweya wechikwamba ukadeketerwa pamwana uyu akapiwa murume ari mwana mudiki but mhepo iyi handisi kuiona musha maakaberekwa asi ndeyekupi kumusha kwaamai vake kwaakakurira because pai mwana uyu kana achikuudzai kuti anorwara zvishuwa asi kusi kuti ane chirwere anotoshandiswa nemhepo iyoyo ndaona unombotemwa nemusoro zvakanyanya ndikati chokwadi zvikanzi saka chii chiri kunetsa ipapa kuri makumba angu akazvimba ndiye ndichimhanyiswa usiku ndichidzingirirwa nemunhu anenge ane demo mashure mangu saka makumba angu anozifuma akazvimba ende makumba ndikufuma ndiri panze ndozvikundinetsa kuti chii ndikundozofuma ndiri panze zvikanzi wakaiswa mhepo basa kutombonzi kunzi uroro kana kudai nemukomoro dai zvinongopera uchagara usina because wakadeketerwa kare nehama dzamai vako ndobva ndomataurira vakaita zvikanzi hatichambozama kuita sei kumunamatira vakazama kundinamatira wachindipa mvura chichi hapana action yaichinja hapana kuvava kwaingoita mazamu angu aingovava nyoka dzandaingorota mumba dzichiupinda mumba ndaingodzirota murume ndaingorota ndichirara naye ndaingorota pamwe pacho ndikati ndifambe ndiende kune imwe chechi kana kuti mamugodhi imomo ndichinje maprofiti ekunamatiwa nawo ndaigona kungopiwa mvura ndapiwa mvura kana ndogeza 3 days zvaingoti taramukei zvongoti murume uye andorota hauyi ndichingopedza handimunamati unonzi 3 days 3 days uchipedza unozova zvadzoka kana ndikaenda kupostori ndikapiwa nhombo ndikanzigeza nhombo idzi kwemazuva 4 days ukapedza nhombo iyo ukanda kumusha kwamai vako kana kuti mabvazuva ndogeza kwe3 days hapana chiri kuitika ndichingokanda kudai zvadzoka futi ndinobva zvoita sezvandaita wesi zvotochinja tanga kutochinja kuita wesi
zvokuti ndaigona kungoti kana ndatogara ndatongoti kumborara kuti zii kutedza kuzoti ndiri kupi kana chichaitika vanhu vaizotanga kundimutsa kuti paida muka ndoti ko chii zvonzi zvone wambodonha wangoti zii kati nguvai ina ndachanziva chaitika kana kutanga kundifambodai ndaingoona ndaingonzwa dzungu ndogara pasi ndotanga kuti makumbo angu akupera simba handaiziva kuti chichaitika ndogara pasi ndoti ngatifambei kwatakuenda ndiri kumusha kwangu 2020 ndichimhanya masports ndakatomhanya ndikahwina paSt John ndakaita number 1 tikanzi takuenda kuchikoro chainzi vanhu vakuenda kucamping imwe boarding school inonzi Nyashanu high school patikati akuenda kwaNyashanu ndatohwina ndakamhanya ndakuda kuti tisvike panapa neapo ndakabva ndanzwa munhu akandidhonza kudai ndiri panumber 1 vandadonha pasi wakanzwa munhu achikudhonza achitondidhonza kudai kutidzosa kumashure ndakabva ndadonha pasi vandati zii kana kuzoti ndiri kupa handina ndakazongonzwa nevanhu vachitaura kuti hanzi wakatorwa ukaendwa neyo hanzi ukaiswa pasaidi vanhu vakudira mvura vakatanga kukudaiso zvezvoitwa munhu kana afenda zvezve hanzi ndakaita 30 minutes ndakangodaro ndiri flat ndakazomuka papayo ndikati kuchii chaitika bcause handauziva chichaitika ndakazovabvunza zvikanzi wakadonha uri panumber 1 vanhu vachifara kuti uite sei uri panumber 1 kumhanya ndo zvaingoitika even ndiri kwaguta ndaizoti chichaitika pandakazoti ndafom 4 ndanyora form 4 ndabva ndobva ndauya kubudiriwe pandagara nebrother yangu yandotira yandotogara naye izvezvi ndobva ndeiudza iwe nyanza ndakakuudza ukuthi kudii pamusoro poupenyu hwangu ndigara ndichirwara seizvezvi ndichitambudzika saizvezvi nokuti ndikafamba chechi yese ndosemusemu kungotaura kusimudzwa pachechi pazere vanhu mwana uyu akaitwa mukadzi wechikwambo mwana uyu ndomunzwira tsitsi mwana uyu ari kushandiswa mumusi ndakati nebrother yangu handei umbozvinzwira because ndakakuudza kuti ndiri kurwara nemusana kunge ndakambozvara ndisina kuzvara mazamu angu ari kubuda mukaka ndiri kuyamwa nenyoka ndeitonzwa nyoka dzichitondiruma tunyatso zvokuti ndotombosvika paextend yekukwenya kudai ekutombokwenya mazamu ndinomuudza but I believe andoti paida kunyepa paida hana mati unokotedzera mapost machechi emapostori. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.